Nelson Chamisa, vanova president with the main opposition munyika yeZimbabwe, ataura mashoko ekuencourage masupporters ake akati aiwa a new great Zimbabwe is loading, imagine it. Vataura mashoko aya mushure munge tanzwa mahunga enhau dzeIPU naSadc. Akataura muinterview aiwa naDJ Ola chiti aiwa ndakamboti saSamson akaexpose simba rake kuna Delilah, asi ndinonyarara ndiziva kuti aiwa slowly but surely tiri kusvika kukenani. Mashoko ataura naNelson Chamisa, sapina mashoko ake nekuti bva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Nekuti Nelson Chamisa achiendera mberi anobva posta picture paX handle pake nemasocial media handles ake achiti eyes on the ball, true independence in our lifetime. How was your Independence Day yesterday? You have a blessed weekend. Friday, blessings to you. God is in it. Mashoko anotaurwa naNelson Chamisa vachincourage aiwa masupporters avo. Tinoona papost yavanga vatanga kuposta vanoposta picture aiwa ratidza kuti a new great Zimbabwe yavari kuimagina ndobva posta picture sera muri kuona video iro vachiti aiwa you must feel the new great Zimbabwe, it is coming. Mashoko anotaurwa naNelson Chamisa vachi-encourage masupporters avo. Chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avataura. Toona kuti post iyi vamboiposta zvekare muna 2022 musi 11 September. Sachimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau idzi. Pinai mucomment section medu tiudze mafungiro enyu. Amusaka nosubscribe kulike tinotina on the bell icon. Tinomuchira mabhitsa nokupa pano paZim News Live.